Fadzai Mahere coming through achinyomba ED ZANU-PF zvikananda timu yevaRakasha tidedzera kuti iye you destroy the formal sector, you destroy the economy, you destroy jobs, you destroy livelihoods. People make a plan to survive and you want to destroy that too. Moyo yenyu hairwadzi here? Mushure mekunge ZANU-PF ED timu yevaRakashi government yadedzera kuti zvinezvi masecond hand clothes nekutengesa masikati neusiku zvisiri pamutemo, tinokusungai tinokurakashai. Saka ndozvabvunzwa naFadzai Mahere achidedzera kuti saka muda kuti vanhu vararame sei, because mabasa aiva ariko kudhara kumafemu kumakavharisa nenyaya yekuba necorruption, energy you are busy kudya mataxpayers evanhu. Apa futi muri kuda kuti vasararame. Vanhu vari mumatambudziko akasiyana siyana ndokurarama kwavo. Aripo mumwe munhu anonzi Munyaradzi abvunza akati gogo vaya vaitengesa mumastriki kuti vachengete vazukuru zvino voita sei? Mumwe munhu akati shirikadzi isiri kushanda iye zvino amai vaya voita sei kuchengeta vana? Mumwe munhu akati baba vaya vakadzingwa basa saka muri kuti vaita sei because vaitengesa bhero muMbare, saka kana imi muchiti vasatengese munoda kuti vararame sei? Mumwe munhu akati madzimai aya anotengesa bhero kuti awane mari yechingwa neusavi zvino achaita sei? Mumwe munhu akati mufana anotengesa zvihuta usiku achiwana renti yemhuri yake zvino achaita sei? So handizi guys munoti kudi. Mumwe munhu akati mwana akaremara uye anotengesa mabhero kuti awane fees zvino ndiani achamubetsera? Fadzai Mahere yandirambira akadedza kuti kana muchirambidza vanhu kutengesa munoda kuti vararame nei? Voba here? Dzorai moyo. So guys handizi tinoti kudi, because obvious kana vanhu vasikatengese, vanhu vasikaite zvimwe zvinhu vanodzimara vakuba. So handizi guys kuti tinoti kudi nazvo, asi obvious ndo zvinoita ZANU-PF ED timu yevaRakashi inokudzai kuti saka muchaita sei? Vanhu vari kutambura munongozviziva mega, hapana zvavari kuzama. Kana that is why muchiona vanhu vasimo muZimbabwe, most of the people. Vanhu varitori muZimbabwe, most of them they are busy selling. Kungoenda pamashopu unoona vanhu vakazara panze vachitengesa. Eno ZANU-PF yakudedzera kuti iyo vanhu vachafanira kutengesa, ivo vachirarama vere zvinhu zvavo zvisingavafambire zvakanaka. Chii chakadaro chinenge ngozi? Saka Fadzai Mahere arikudedza kuti hanzi kudzora tsvipo nokuti gudo rabata kumeso. Munepo yakashata imimi vanhu veZANU-PF timu yevaRakashi.